Vadikani, tinokukwazisai svondo rino. Tinoimba kuti mamune svondo rakanaka, makwava nenguva yakanaka. Tinokugamuchirai zvakare svondo rino. Tadzoka nemadiscussions edu. Saka nhasi tinoda kudiscussa from Matthew 7, not only that, but chatanga from Matthew 7 verse 7 ne 8 chat. To ask and it will be given to you, seek and you'll find, knock the door and it will be opened to you. For everyone who asks receives, he who seeks finds. So it used to confuse me kakawanda for years. Chiti, Lord, why do you say knock and it will be opened, seek and you'll find? We knock one at now, like when you knock for something, auchiwani papo. Saka, why this verse she didn't knock and it will be opened, and also ask and it will be given. So manyorerwa zvinoita sekunge ukangokumbira maybe the next day pasina chinguva, Saka for years I really struggled with this verse. So last week I thought, let me again bogara panapa verse panapa tichinyasofungisa kubvunza kuti Mwari muyamuchena, what do you mean really? Because it must mean something. And then I just ndangoita pfungwa yekuti izvoni Mwari kana vati hanzi you will receive, anditi havana mbotaura nguva yacho kuti rini. Vandati wow, yes, hapana kupiwa nguva apa, but vanodi vanopindura, but hazvina mbotaurwa kunzi unoreceiva rini. Because ukazoenda kunyaya yaZakaria yatogara ichitaura yaya pana Zakaria, kuna Luke 1 nyaya yaZakaria pakataura, kuda kupaverenga pakati zvoni pavhesi ya12 hanzizvo, then the angel of the Lord appeared to him standing at the right side of the altar of incense. When Zacharias saw him, he was startled and was gripped with fear. But the angel said to him, do not be afraid, Zachariah. Your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear a son, and you are to give him the name John. And then pamberi pacho manje pakazonzi izvoni, pakabvunzwa naZakaria achiti izvo, hanzi, how can I be sure of this? I'm an old man and my wife is well along in years. Saka kutaura kwaZakaria ari kutaridza kuti vanga vatopera tariro nekuda kweeji yavo, but at the same time ngirozi yakati minamato yako yakanzwikwa which means pane time yavainamata panguva yezero racho rinotarisirwa nevanhu kuti ndo rinofanira kudi kuitika zvinizvi, which means pane nguva yavaikumbira Mwari but hazvina kuitika. Saka kwavari, I think kwavari nguva yacho yanga yatopfuura, because Zakaria anotaura kuti hanzi how, because ini ndachembera, mukadzi wangu achembera, and then ngirozi ikati hanzi ndichakuvhara muromo nekuti hauna kutenda zvandataura. Saka it actually answers iko kuna Matthew 7 kwandavaverenga kuti Mwari anoti knock and it will be opened, ask and it will be given. Kuti hatizivi kuti given yacho ndiyarini, ndanoka but muchavhura rini. Hapana kunyorwa, hapana kutaurwa timeline yacho. Pamwe vanovhura mangwana, pamwe vanovhura anytime, because yaindivhiringidza vhesi iyo, like what I was saying kuna Searchboard. I would say, why do you say knock? Why do you say ask and then we ask and we don't get? Ndisina kutarisa nezvenguva kuti each knock ine time yayo inovhurwa, time yakasetwa kunzi ivhurwa. Saka kupiwa kwedu nekuzarurirwa kwedu ndiMwari vanako, either mangwana or ameno iwo Mwari. That's what I wanted to share. Yeah, apa ichokwadi seshuwa vanhu vazhinji zvinotovatambudzawo, asi iwo shoko raMwari rinoti rambai muchikumbira
rambai muchinoka. Saka ivo Mwari ndovanenge vachiziva nguva dzavo dzokuti vachatipa. Ava vana Zakaria vaitonamatawo vachitotsanya vachitoita seiwo kuti zvinhu zviite nenguva yavo. Pakangona bedzi kuti vachembera kuti apa ngaita kungoshandira Mwari. Saka Mwari ndivo vanoziva nguva dzavo dzokuti ukanamata unotombonzwa mumwe achiti dai ndakanamata makore akawanda pasina kana saini, asi Mwari vachiziva zvavo nguva yekuti next day zvinhu zvako zvakusvika. Iwo unokuda kuti cheri munhu unongofunga kuti ukatsanya ukanamata ukanyatsoda kuti izvozvo ufunga kuti pamuda mangwana zvakutoita ai pamwe pachitoni 10 years no. Saka Mwari ndivo vanoziva nguva dzavo. Isusuwo kana tichinamata tingonamata iziva kuti Mwari vachaita kana nguva yavo yakwana vanongoita vambotadziswa pachinombovatadzisa. Sezvakangoitika kuna Zakaria naMaria, sezvakangoitika kuna Cornelius asingatombofungi. Saka izvozvo zvakakosha kuramba tichinamata Mwari vedu vanoziva nguva dzavo, nokuti tine nguva dzedu dzokuti ngazviite ndichakasimba kudai ndichikuzvinzwa kudai, ivo vanoda kukupa waita kamudhara musha ndozvatichida. Saka kazhinji kacho hatipiwi zvakafanana naMwari. Vazhinji vanopiwawo vachiri kutemwa dzinobuda chocolate, but Mwari havadi izvozvo. Panewe vanoda kuti vakupe mongo wese wapera wasara mashoma shoma, ndozvavanoda. Sezvakaitwa Eliza, hapana ndizvo vaitoda izvo. Aitoda kuti neshamwari dzake kuti zvishuwa nhambo yangu ye ndazoona yechitu nechingani, ndizvo aitoda, asi zvakaramba ambuya ndibva auya ndizvo vanongoita Mwari. Zvakawa handiye muridzi wangu wase ndovanoziva, nekuti ukada kuzotarisa mushoko ravo, ukada kutarisa pakawanda chaipo pavanongoti mirirai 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 mirirai, nekuti pane pai panonzi hanzi a day, hanzi a year, hanzi a year is 1000 days, hanzi chi A day is like a a year is thousand. a day, and a day is like a chi 1,000 years. 1,000 years is like a 1,000. day. 1,000 years is like a day. Yeah. Iri kunani zviya scripture iri mubhaibheri mangu ndakamborwa calculation dzacho. Iri kunani zviya ndoda kutoenda pachapter iyo ndakamborwa calculation dzachona. Just nani. Naniko. Kuna 2 Peter 3 verse 8 to 9. Kuna 2 Peter 3 verse 8 to 9. No, 2 Peter 2 3. wekuchizarira nditi? Ndakatocalculata kwazvo mubhaibheri mangu mufunge. Ndikaona dzichiita 365,000 days. Ndobva ndati 365 days idzi makore manga, because 100,000 years and 1,000 years. 1,000 days is like a year. Amen. But ndakati 1,000 times 365. Ndikuona chita 365,000 ndoandaita 13 years. Ndova ndakuti Marika mune mafanizisho. Mungati one day 13 years munodzienzanisa ne1 day. Saka unoona kuti zvakaoma. Wogona kuzoona kuti apa wakumbira nhasi uri kuda sei, pamwe uri kuda chekudya, uri kuda mafuta, wakumbira nhasi Mwari vachazopindura in 13 years. Pavakapa yasingo yakamboreba. Ndanonzi majokosi kuupenyu hwemunhu kana uchatarisa, ndoatinoti majokosi, but Mwari pakuziva kwavo ivo vanoziva nguva dzavo. Pane mumwe ndakazombonzwa achitaura chitanzi paipe patinonzi Mwari havatipe unonzi burden asingagoni kukunda. Isusu tikazviona tinoti kana ndikambokunde zvakadai, but Mwari vanenge vachishandisa chiyero chavo
chavanoziva chavakaisa mauri iwewe, kuti iwewe vane zvavakaisa mauri zvavanoziva kuti kunyange ndikakupa zvakadai izvo uchazvikunda chete. Ndosaka uchizoona kuti you go through situations wozosvika kuti wanda ndakambobuda sei muya. Mwari just give you the sustenance to be able to go through the situations, uchikunda ufunge uchitobuda. Ukatisa kuna Psalms 27, I think Psalms 27 verse 14, unonzwa David achiti, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Ndora kuti panguva yekuti Mwari vatipromisa zvakati, kumirira kuya kunotoda kuti uve nekusimba, and haugoni kuti uzviite wega, uri wega, nekuti ukangoti ndatonamata zvakwana wobva wasiyana naMwari wacho woti ndakumirira kuti vazoita, unodzokera mashure. But ndezvekuti kana uri wakumbira, woramba urimo muna Mwari, uchiramba uchitsvaka shoko ravo, uchinzwa kuti vanoti kudii. Pane pavanotaura kuna Isaiah 60 verse 22, pavanoti muduku uchava rudzi rune simba, wakadukupa uchava rudzi mudiki uchava rudzi rune simba, wakadukupa uchava rudzi rukuru, something like that. Ini Jehovha ndichakasika kuzviita. But ukatarisa unogona kuona kuti pane umwe munhu atoonekana ne19 years Mwari vamupa that word iroro rekuti ndichakuitira zvakati, but nanhasi asati aita. But chandinodzidzisa ndechekuti kuna Joel Bible vanotaura kuti hanzi I shall restore the years the locust have eaten. So mukumirira kwedu uku Mwari vanotidzorera makore aya zvokuti paunozviwana ipapo sichipo unozingambonzonge kachemberi. Ndonga mama Elizabeth pavainge vakatakura mimba yavo kavaiteta kunge chimhandara chisikana kwazvo vachigona kushenaira even nekunzwa zvinonzwikwa nemunhu kana ane nhumbu zviya, nekusvipa zvese vaitoita. Hazvina kumbovajamba zvese izvozvo because munhu angati vangotonzi vaita mimba vachembera. Ukazotarisa I think ndekuna samwe muna Exodus paya, uyu ndiCaleb handiti uyaya anoenda kunospaya nyika yeCanaan naJoshua. Apiwe anoita 40 more years hanzi asati apiwa nzvimbo yake yaanga akapromiswa kuti achapiwa. Asanta statement yekuti hanzi I was 40 years then and now dza 40 years after ndakuzopiwa, but I still feel like a boy in my bones. And I still feel like it was paya pandakapromiswa naMwari, kuti pandakapromiswa that promise yekuti ndichapiwa nzvimbo yangu. Saka it's only God who really can help us kuti tirambe tiri takasimba, pakumirira kwedu kuya. But kumirira kwashe, like Sis Doreen was saying, I wonder kuti ndiri kuda mafuta right now, I don't have food in my house, ndiri kuda chikafu. Ndavaudza mheno kangani, but handisandaona kana munhu wavatumira kana mari yavandipa yekuti nditenge chikafu. So I really don't understand kuti shoko ravo rinombonyatsoshanda sei. So that is something also zvekuti unenge uchida kunyatsotsvaka kuti when we ask Mwari, what is the process, ndaivati what is the time that you take, maybe mukandipa time frame yekuti ukakumbira chikafu it takes a year kuti chizouya, ukakumbira mota it takes 5 years, ukakumbira chakati chinotora 1 day. Aita nematime frame iwawo ataimbonetseka. But when we have just asked, one thing I know is when you have prayed and asked God for something, paunotaura ipapo Mwari unozvinzwa, unotozvinzwa musi waunotikumbira. But chiripo ndechekuti isusu vachitipa that courage yekumirira iya, pavanoti hanzi vanomirira Jehovha vanopiwa simba icho. Saka I think there is also the grace to be able to wait, takamirira kuti Mwari vasizadzikise. But like Sis Doreen said, it's not a promise that it's going to be done in the next hour or the next day. So isusu chedu ndechekutongoramba tichingokumbira, kana toramba totanga kutenda here kuti Mwari maita henyu.
tosaramba tidzokera tinokumbira amen zvinofamba sei. Yeah, because pane vhesi iri kuna Maki 11:24 kuti hanzizvo when you ask hanzi believe that you have received, meaning kuti itozviona wanazvo, because zvinongotsanangura zvatiri kudhiskasa kuti meso aMwari handiti vatokupindura vatokupa, it's just that havana kukupa nguva kuti zviri kuya kuseni here kana zviri kuya 10 years time kana next week here, havana kukuudza time but vari kutopindura. But amen, chinhu chakatongooma, so especially kuti kana zvichiparidzwa paya paya ndakanotisa kuti unenge uchifara uchiti hey, shoko iri riri kunaka mani, but kana that page iyoyo wakupafamba uita kunge hembe iri kusvinwa kuti inyatsobuda mvura yese, musare muzongosara shoma shoma yekungoti izikangoiswa pazuva yebva yaoma. Unazonzwa kuti wasvinwa kusvika pokupedzesera mheno. And I'm sure it's difficult for everybody. Kuti Mwari vanokusvina kusvika pekupedzesera pavanoziva kuti apa this is the maximum pandinosvika apa. Plus vano make sure kuti vanokupa simba racho, vanokupa the strength yacho, because pasina strength yaMwari and help yavo ka I'm sure vazhinji vaitiza kunamata kuti no, this doesn't help. This doesn't help anything. Yeah, it's a journey inoda Mwari zvakanyanya. Munhu wese ukada zviriko pane kuna Psalms 119 I think verse 84 here panovhunza anoti mazuva angu mangani kuMwari, aneta nekumirira nekuti anotanga kuna 81 anoti my soul fainted for thy salvation but I hope in thy word. How many are the days of thy servant? When will you execute judgment on them that persecute me? Kuroti anenge aneta nekumirira akuzotobvunza kuti mazuva acho zvaanenge achatopera zvande ndichatofa ndingori mukutambura. Zvakaoma. Yeah. Plus pane pakapiwa. Okay, taura hensi. Ndadangoti zvone pamataka paipai kuti Mwari vanongoti titende, but kutenda kwacho ukazodaridza makore acho akazoti 5, 10, 15, 20 unoona kuti pepe yacho hapasisina, kutenda kwacho hapasisina, kubhiliva kwacho hapasisina, zvine anenge ati one day unyatsa kuti pane paunenge uchimboita kunzi kudi kufara so kuti zvinoita zvinamata Mwari chidini unyatsa kuti 2, 4, 5, 10 uzongoti pasimba kuti tikoreye mberi asi zvinenge zvako. Yeah, pane pakatsanangurwa naJesu pai vadzidzi vachibvunza kuti ko parabho yamamuchitaura inorevei, kuti hanzi mudyari akadyara mbeu dzimwe dzikawira pavhu risina kusimba, dzimwe dzikawira pamadombo, but hanzi dzimwe dzakawira pachii, pane hanzi dzakawira pane samwe padzakawira idzo paunoti bata kuti hanzi dzakanyatsovira zvakanaka nditi dzakagadzikana, but hanzi pakazouya zvimwe zvinhu like kuti Jesu wataura kuti hanzi panouya matambudziko enyika paya mhepo, matambudziko kusvinwa rechitaura kuti hanzi dzinobva dzaendeswa, like wakaipa anoita make sure kuti you get so concentrated pain yauri kuita go through kuti you don't look to God anymore. Unenge wakufunga kuti pfungwa dzako amheno zvinoitika, kuti shoko rese rinoti wa kuti ukasecha musoro mako hamuna kana vhesi ririmo, uri kungotarisa zvawakatarisa izvozvo because zvakaoma, wakaomerwa. Vadikani, it's not a joke. We need God. Isingaite
singaite because kumirira hachisi chinhu hachisi chinhu chiri nyore, especially pekuti utori nenidi nawo, pamwe uri kuda pekugara, pamwe uri kuda kutodzingwa pauri kugara una rendi, then rendi yayo unokutenda yosauya wodzingwa wodzingwa, then wonzi ramba shoko riya ranga richikura riya rinodzokera mashure. Amai vangu anowanza kuti anzi paunenge wakamirira hanzi ramba wakashinga usazotanga kukomplaina, hanzi because ukazotanga kukomplaina nekudii wakutozvidzosera kukiu kumashure pamwe wanga utosarwa nevanhu chete pamberi pako kuti zvinhu zvako zviite. So I think just as that parable yokuti shoko raMwari rinenge rachinzi rakawira pakanaka and it's growing, but panozouya zvinouya muupenyu shoko riya rinobva rafa, because we have to continue watering the word of God riri matiri. Nekuti mangwana zuva rimwe nerimwe rine zvaro, unogona kutosangana nezvimwe zvinhu zvokuti yesterday you were so hyped pakutenda zviya and then something just comes mangwana and it just knocks you off. Wakutotanga kutokomplaina kuzodii paunozonoti pepenuwanika wototangazve. Saka Mwari dai vakangotibatsira, like you're saying, kuti we need God to just continue watering and just remain in His word, as difficult as it is. But let's rely on the Holy Spirit to just help us, because anonzi anotinamatira anonotidemberera pamberi paMwari, because it's not by might nor by power. Sometimes you just can't do it, and you just need the Holy Spirit there to take the lead achingokuitira achikubatsira. Chokwadi nokuti tega hatigona, tinosvika patinoremewa totokundikana. Mukazotarisa ukabvunza vamwe vanhu vanoza kuti ndakambonamata ndeichiiko chechi, asi akazokundikana akazvisiya. Saka izvoda kuti tirambe tichingonamata kuti Mwari tisimbise kusvika nguva yenyu yemunoda imimi yadi yakwana. Yeah, so good. Kana mwaitaura that statement yokuti seek and you shall find, that verse iroro rokuti seek and you shall find. Hanzi ukasumbwa vaive vanotaura kuti takambonamata takambozvitrai takazvitadza. Vane time yavakazosvika yekuti they had stopped seeking. Dora charis kuvhurika. Yes, because if you continue seeking, you will find this God. Saka ndeye kutongora manzi wakutorembera uramba wakabatirira uchizvuwiwa kusvika wabata wakwira wanyatsogara pasiti futi, wombotsvedza pasiti asi hakuna kusiya, woramba wakangopasiti uchingodaro kusvika zvaita. Nekuti zvinoita kune vakasvika, kune vanomuona Mwari, vanomunzwa, vanomuexperience, vanorarama maari zvekuti shoko ravo is light unto their path. Saka ngatirambei takangoshinga nesuwo tinosvika ikoko. Chokwadi naJesu tinosvika. Good. Yeah, that's so powerful. Yeah, saka vadikani mazvinzwira this week, encouragement nesotanzwa kuencouragwa kuti tisaregedze kuramba tichinoka. Zvambotaura nasichibodi hanzi shoko rinotaura kuti hanzi rambai muchinyengetera. Kuramba kwacheke means kuti pane zvinokonzeresa kuti urambe uchinyengetera, pane zvinokupusha kuti usaite give up. Saka ngatiregei kuita give up, tirambe takatarisa kuna Mwari, tirambe tichikumbira futi simba rekuramba tirimo muna Mwari macho, kuramba kuti vatibatsire naMwari mweya mutsvene vatisimbise mune matinofamba, kuramba takamirira zvatakapromiswa naMwari. Saka michena unogona kuvhara tivhare zvedu.
Tinamati, tinoda kutendai Mwari makanaka muzita raJesu. Tokutendai nenguva ino yamatitendera Mwari kuti tingotaura nekuda kwokunaka kwenyu nokumirira nekugogodza nekuti suo rinozarurwa nekutsvaka nekuti tinowaniswa nekukumbira nekuti munotipa. Shoko rinodaro kuti hanzi kana takumbira titende kuti mazvinzwa uye matiitira. Titipaiwo mweya wokumirira Jesu, wekugona muzita raJesu kuramba takangotarisira kwamuri. Nokuti shoko rinodaro rinoti he who has begun a good work in us will surely see it to completion until the day of Jesus Christ. Chatoziva ndechekuti munozadzikisa uye munozviita. Tine zvakawanda Mwari mushoko renyu that speaks on your faithfulness. So we will remain holding on to those testimonies. Tibatsirei Mwari to remain standing on the testimonies and your word. Nekuti nderazvokwadi rine simba. It is sharper than a double-edged sword. Toda kutendai Mwari. Mweya mutsvene tibatsire. Mweya mutsvene tidzidzise. Mweya mutsvene tisimbise. Umwe neumwe uchanzwa Mwari, whoever is going through this time of waiting Mwari, maybe they're about to give up or they're tired. We pray, Holy Spirit, that you strengthen them. We pray that you give them the courage to continue waiting and holding on to your word that is truth. Mazviteni Mwari, itai umwe neumwe zvakanaka, mutigonese kuramba takangobatira kwamuri nekugara mushoko renyu nekuti ndo mune upenyu. Toda kutendai Mwari nekuti munokona. Mazviita henyu takutendai nekusingaperi muzita raJesu. Amen. Amen. Bye bye. Amen. Bye. Bye.